Alright, muri Zimbabwe. Pakashata. So vakomana vanenge vari busy anditi kugwisana zvihondo zvemafaction muZANU-PF. Mnangagwa aringe ari busy kugaya kuti you know what, tofanira kumuvha this minister taakumuisa kunze kwenyika as an ambassador now as chichichichi madiplomats, wasting time nemapolitical games. Nyika infrastructure, nyika resources, nyika zvinhu zvese izvi memakangowandira kulithium ndokwame muchingotarisa kwamuri kudla you forget kuti kune engineers ari kufanira kunge gore negore kana kuti ka1 kana zvingona nemaperiods anenge akatagwa pasi engineers kuti kana bridge riri big and complicated Bashnaf bridge anditi kana bridge riya riri paipa rofanigwa kuongorogwa from time to time and be maintained from time to time. Now muri kuiona picture. We are talking about Birchenough bridge, an important bridge, and riri kushandiswa every day, really in this state, in this condition. Kungovaka votoinda, they don't know about maintenance. Takaona zvinhu same thing. Ndozvakaitika kwazonzi kwadzvagwa miti pauya masasadhaki zvanzi padzvagwa miti tichienda kuparliamendi kwazoita sei after 1 week 2 weeks vanhu vainda miti yakutofa. System yakadhakwa, system yakavora. We need a functioning system. It's the system that works, not a person, not president. Kwanzi kwaenda president nhasi kosara vanhu vachisekerera, vanhu vachifara, vapiwa mari, vapiwa dzimota, kana vabvako 1 week later vanhu vava munamo same thing. Anditi kwaenda chii nhasi kopiwa vanhu mabhasikoro, kopiwa chii. That's not a system. System is delivery from government institutions kuti zvipatara zvegovernment. Ipa tutaura zvebridge. So let's get into this, what Hopo Chungono said about this, because this is important. Anzina Chungono, dear President Mnangagwa, just in case you are not aware, I would like to bring this to your attention. This is the state of the iconic Bashnaf bridge today. Bridges, Mr. President, require regular inspection, maintenance, and repair. When steel components begin to deteriorate, corrode, or crack, they must be professionally assessed and, where necessary, repaired or replaced. As this photograph clearly shows, there is a substantial visible crack at one of the steel connections accompanied by corrosion. Whatever its structural significance ultimately proves to be, deterioration of this nature on a bridge carrying people and vehicles should trigger an urgent inspection by qualified bridge engineers. This bridge was built in 1936. So, this is running 90 years. Mr. President, and it was maintained throughout the colonial era. Look at the state it is today. It is in today. Then President Wati Hanzi, this is not merely about appearance. It is about public safety and the responsibility of government to maintain critical national infrastructure. I am bringing this to your attention publicly, Mr. President, so that if this bridge eventually collapses or a tragedy occurs because of its deterioration condition, you and your colleagues in government will not be able to say that you did not know. You have been warned. The condition of the bridge is there for everyone to see. Maintaining infrastructure is cheaper than rebuilding it after a disaster, and certainly cheaper than the loss of human life that can result from neglect. Zimbabwe, system ichi chakaora ichi. Vanhu ava, they think kuti you can rig the economy, unongomuka uchingopushira and then all of a sudden rufamba. But kana bridge hombe rakafanana neBashnaf risiri kumaintainwa, what it means muZimbabwe, it's that hakuna rimwe zvebridge muZimbabwe riri kumaintainwa. Tiri kungorarama nenyasha dzaMwari. Anytime, as a matter of fact, time will come
mabridge achadona kana pakasaitwa any action right now. Let's take this mbuya nehanda ferry accident yakaitika kukariba as a big lesson kuti the government has forgotten infrastructure maintenance. That vessel changa chakaora changuri chaura site chingorohwa chingopinda nacho zvimota zvino vanenge vachidzingirira makombe evanhu muhararo, vachidzingirira makombe evanhu, kombe yako yakaita so, kombe yako yakaita so, vasiri kumaintaina a government thing like chikepe. Vanhu chakatanga kushanda kuma 1980 chakadaro, nanhasi chachirimo muroad, chirimo mumvura, asi chazopfuudza vanhu. And vakuuya achiti kwanzi chichi it's not this guys, chinhu chachaora chachingooneka kuti chinhu chakaora. And taona isusu another post yakapostwa naRutendo Matinyarire ichidzoka kupost yakambopostwa naNick Mangwana achitaura iye kuti kwanzi mari dzachipa dzekukwira chikepe ichi zvino zvichaita easy for people, yanga iri $15 ya $10 yanga iri chakati achitaura about this vessel mbuya nehanda ferry. Handiti mucomment section vanhu vachingoti vangoti vachingoona that vessel vakati imi zvii zvamuri kutiitira, muchauraisa vanhu naro zidini. Nhasi uno zvaitika, vana Nick Mangwana vakazviignore. Infrastructure maintenance system, tichichema nesystem moti kwanzi kwete mune jealousy izvo zviko zvino frets wapiwawo mota imi muri kungopopota vana Super Nexus yechi mune jealousy iwe weakness haisi system, anongori munhu ane mari yesystem yaari kushandisa kuita zvinhu zvisina nebasa rese. I mean, we know you say kuti kupiwa mota, but that doesn't develop the economy, because that doesn't develop the economy, that doesn't fix the system. And vari kungotamba nemari munanga they're just playing, vari kupushira. So mune Zimbabwe, we have to wake up, we have to hold these people accountable. Rugare ngaruve nemi. Ende ndisati ndapedza, pane chinhu chikuti icho muno muZimbabwe mabodies hobo nebrain shoma kureva kuti vanhu vazhinji vangori pafollow mode. They are just, mode mwayangoti zvangoitwawo nevatungamiri vedu ndo zvatiri kuita. So it's a lot of bodies and few brains. Panda kuchinjwa ipapapo, tikuda more brains, like peace.